Changamire. Kunobviwa, kunobviwa. Aiwa, isusu tiripo. Isusu tiri vatsvene. Tiri vatsvene sekuru. Tinototi pamwe munorwara. Aiwa, tiri vatsvene sekuru. Tiri vatsvene. Unogona muchirwara unobvunza kaunobviwa penyu kuti wakadini. Eh, ndizvozvo. Wasara ukandimwira Aiwa sekuru handina kumbomwa. wamwa. Handina Ah, hana ndamuona. Handina. Akamuka. Sekuru handina kumbomwa. Fodya yebute ndiyo yandaona achi Senyi iri uri kuchukudza kuda. Ah, Wandisira chefu. Aiwa sekuru haakana sekuru. Ndasiya hari yangu yakazara. Ndatooma sekuru. Aiwa kwawa wandomureverera aiwa hana. Ndanga ndiri munhu. Tinomuziva nezuro akatibirira. Eh. Kwakubva asara nechikamu. Eh. Nditiona atoti tsipa. Saka iwe wandibirira hari isina kuzara kuti isare yako. Aiwa sekuru. Tinawo sekuru. Ndati wandibira mwana. Hari chiripo sekuru. Ipaiwo Robert amwe. Eh, ya ndive. Asi anomwa. Eh, eh. Unoziva kudarira vari mugomo. Eh. Tichiziva kuti hamuna. Hamuna. Vamuti ndo zviri Eh, pano. eh, anonwa muri kutoti wandinwira mupei ka iye. Eka. Eh. Eh, mupei anonwa. Eh. Wazuva yevazuva. Aiwa. Nawo matare. Aiwa. Gamba zviya mutupo ndivanani. Zviya mutupo ndivanani? Ah, ini ndini Simboti. Simboti. Inini ndonzi Mangwenya naGushungu. Vakadzi vanoziva. Eh. Waona mudzimai zvenhasi waita rakiwe. Utonoroora ziva iwe. Mukadzi wamuwana. Ah, ndamuwana. Wototora. Manje munono kusvika kumatonga here uku? Ah. Matonga ane basa rei? Kumapiripiti uku. Aiwa, inomushandisa. Inomusesedza. Anosvika inomusesedza zvakanaka. Kumachonyonyo. Uyu mwana wani. Uyu mwana wangu. Mwana mwana Asi ane mhuno chete. Unongoona. Ngoona mhuno chete. Asi vanhu vaMwari panyika pano vanhu vachiroorana. Tangai maringidzana zviso. Musazoitira vana usiku. Chokwadi. Tarisai mwana ane mhuno inenge achibhakira. Mai vacho vanayo, baba va aiwa. Zvese. Inenge murume wekuinyanga waita. Eka. Zvakaoma zvakaoma. Aiwa zvinowanikwa. Ah, shuwa. Mhinduro dzepane hongu kwete chaunoziva, hongu chausingazivi handizivi. Eh, shuwa. Handizvo. Hakuna munhu anomanikidzwa kudaira chinhu chaasingazivi. Tinoda kuti mudaire chinhu chamunodini? Chatoziva. Chamunoziva kurarama kwenyu zvazvinowanikwa. Asi ndonzi mafira kureva. Aiwa, zvinongaita. Ndinga henyu ndichingotaura ndichiita Chokwadi. ndichingoita zederere rikaiswa Eh, pasadza chingoenda chete. rinongotsvedza pahuro harirambi kutsika. Rasiyana nemunhu ari kudya sadza nenyama. Nenyama. Anongotanga anyatsoona kuti huro yake Kutsenga, yakanaka here ehe. kuti ione kudzika. Eh. Zvinoderere kungoriisa mukanwa. Zvino musiwa usina kutsenga Chienda. unoenda. Nhasi ndiri kufara chaizvo. Ah, shuwa. Ndakazonzwa mumazukuru rimwe zuro kwai haa sekuru muri kundichisa. Ndikati ndakuchisa nezvikanzi izwi renyu rakashata. Pandakazotanga kuseka manje ndopaakazoti aa pamunoseka sekuru ndikati ko ndogotadza kuseka wanditadzirei unoroyai nevaroyi ndo wandisingasekerere pano. Taure zvenyama vasekerero. Zvinoombarume mukufamba kwenyu mukati mematare matendererawo muchida kutsvaka kupona handizvo mukati rega ndipotirwo kwaasavira kwaRobert pamwe moti ngatsvagawo vana tinunura. Zvinonzi imbwa kuda kuti andikuimbwa mbudzi kuti kuda kumira pane vanhu handizvo. Mbudzi kana yakubereka inotizira pane vanhu Pane vanhu. kuti itandirwe nyi imbwa. Asi muzive nzira yeparwari ndiye mufambo wayo. Chinoziva ivhu kuti mwana wembeu anorwara. Shuwa. Hakuna mumwe munhu angaziva matambudziko ipapa. Aiwa. Tiri pamwe naRobert tisu tega tine makoho. Tisu tega tinoudza vanhu Eh, kuti iwe uri kutambura nechakati. Tisu tega tiri vaviri. eh, ndizvo. Tine makohwa makohwa acho akaoma. Tichiti anobudisa mukati mekurarama. Makasaidzirwa mhepo yehurumbe yekuti vana mukati memaoko havana chavanobata. Vamwe vacho vanoita sevanotaika njere. Vamwe vacho havamisi chakanaka, vamwe vacho havana chirimira nevabereki. Chokwadi. Shuwa ndizvo. Ndo chinhu chekutanga wokutombera ndiwe kamwe wacho. Ndizvo zvautozviziva. Ndiwe mumwe wacho. Saka tanga kumbira mairegero wakutondikanganisa. Tanga kumbira mairegero. Kumbira regero mama. Alright. Yeah. Kumbira regero mama, mundiregerero. Alright. Ndiregerere mwoyo wangu. Chatonaka kudai tikadai. Ndiwe mumwe wacho. Mukurarama kwenyu kwamunoita imi, munorarama kubva muchikura kusvika pamuri apa. Hamuna chamakambobata mukati memuoko yenyu chamakati nhasi ndakazoita domba, nhasi ndakazoita unonzi bhiza utare. Ichokwadi ichocho. Kutambudzika kwega kwega. Dzimwe dzenguva ndaiti nhasi ndaronga kumwedzi uno ndaisenza mwedzi uno ndoda kuronga kuti nditenge bhiza utare. Kutamba nemi. Nditenge Anzimbomirai Oh, ndimbotamba nemi. Ewo, ewo. Vambokurukura. Nhasi kurarama kwamunoita ipapa, munoziva utenda hwamakaita mukati memakumbo enyu. Muri pakati pemusha wenyu wamunoti imi ndiwo wamunosozumara, handizvo? Kana kuti ndiwo wamunogara. Makatumirwa zvinhu mukangopedzisira makuvara makumbo, asi musingazivi kuti zvinhu zvakabva kupi. Ndizvozvo. Makaita sei kuti muzoita makumbo achizvimba kudai kana kuti muome mutezo? Ndangoti ndichibuda mumba ndichiti ndibude panze, ndabva ndadonha pasi pasi ndisingazivi chichandiwisa ipapo. Kusvika nanhasi? Kusvika nanhasi ndizvozvo. Makumbo ari kuzvimba. Akuzvimba. Ari kurwadza. Asi kana ndichinotarisa pakati penyu apa, ndiri kuona mutsauko. Muri kuti uyu mudzimai wenyu pakuita sei ndava nekuti ndiri kuona mupatso. Hazvina kunyatsondijekera. Oh, patakawanana pakaita kusanzwisisana, mumwe akave kwake mumwe kwake, tikapesana. Saka avakazonoroorwawo nemumwe murume, ini ndikasarawo ndiri kumba kwangu ndinavana, ndomagariro angu. Asi kare kare achona zvinhu zvachona zvichingobuda kuparadzana kwe Aiwa. Zvimundipe nguva, ndo zvandinoda kandoita kukwinyira machira. Aiwa. Izvozvo muchirarama mararamiro amuri kutaura mumusha menyu imimi, kubva kuna ana baba vakakubirikai, munonzwa, vaive nekubata-bata kwavaiita mukati mekurarama kusvikira nanhasi uno kwabva kwanobata munhu ari kushereketera imi. Haasi munhu wepamba epapa kana kumba yekuku, kana tingatarise mukoma wenyu kana munin'ina, munhukadzi, hanzvadzi yenyu. Kana ndichiti munhukadzi ndizvo, amwe ndiedze kuchenesa. Hamusati mambomunzwawo here pamunofamba? Ndo kugara nekugara chimunhu. Hatogara chimunzwa. Zvino zvamunogara muchimunzwa, makatadza nei kuti mumutore kuti a ngatifambirei dare remhuri? Anoramba. Kutoreka haatoreki nekuti anenge chinenge chaanoramba, anotoramba. Ende Musati mauya pano, mazwi api aakakupangirai masvika pano nebandaidai imi? Zvadai musina kusvika pano. Hatisina kumbosvika pano. Mazwi api? Akakutaurirai. Mazwi tisati tasvika pano anotaura zvinhu zvakawanda zvekuti zvachona zvekunyatsoratidza kuti munhu uyu pane zvinhu zvaanoita pakati pangu nemhuri yangu. Muri kuriziva here kuti izvezvi haako mukati mechivara chake, akaendawo kun'anga yake? Chokwadi, nezuro, nezuro chaicho akabva nezuro. Chinokura dhori kombi vachienda, but handoziva kuti vari kuenda. Ini vakandiudza, ini vakatotaura, vakatotaura. Saka vari kunzi vari imi makuyawo kun'anga yenyu, ava vaendawo kun'anga yavo. Zvakaitika sekuru, takafonera mukoma, handiti? Tavafonera ndibva tataura navo, ndobva vatotiudza, vabva vatotaura rimire chazi chasei chazokudze mafambiro, handiti? Saka tadaro, handiti, patakangotaura nevava chete, handiti, vakatanga kudaidza vamwe zvimachembere chembere zvemuraini imomo, vachingodaidza vachiita zvigurupu vachida. Ndakandipa ndataura kuna kunomwe mukomana, wandaura kuti aramba kuuya. Ndakati, "Prince, uri kuona zviri kuitika, tete wako vanenge vari kuita sei, vari kunyuwa." Zvakanzi, "Kwei mama Eriana, ko mazuva ano chiko chamuri kuita ndezvekubva kumaita kumba kwenyu, hamuchatombondifarira chi?" Ndakati, "Aiwa, aina handina chandikondotadza kufarira tete, maita sei, hapana zvandingatadze kufarirai." Zvakanzi, "Ho, ha, zvakaoma, kumba mangu makadii kunoziva kuuya uzorara, nokuti mamazuva ese kana ndichiuya uzona vana vangu ndinorara nani, natete mumba mavo. Saka no musi unapa manje handina kuzorara mumba mani." Ndakabva ndati mwana wangu mukomana akati, "Amama, chirarai zvenyu mupi muno umu." Ndobva ndarara mumba imomo mumba memwana wangu. Saka ipapo ndezvavaitira kuti sei wasina uya uzorara mumba pane zvinhu zviri kuitika pauri amairiana. Ndepandakavabata kuti amai ava pane zvavatoona. Pandakangofonera ava ndepakatanga zvese. Ava vanonzani? VaLibert. Robert. Robert kuchembera ka. Ah. Kuchembera. Robert. Changamire tinozoti chii kana muchiti machimbi. Changamire tinozovati vaita sei? Kuchembera. Aiwa ndizvozvo aiwa. Asi zita ndiRobert. Oh, Eh. alright. Saka ndepakatanga nyaya yese. Maona. Saka ndakazoona mangwana kutoti anzi ah amai Riana ndine mwana wangu ndine muzukuru wangu ada kuenda kusouth. Yeah. Saka ndoda kuti ndiite sei ndiende naye kupi? Pane matara andinofanira kukuudza imi amai nokutaura. Mukanga muri mukati mekuti makabereka vana venyu, muri kunzwa? Hamuna mwana wamunoti uyu vanoshanda. Handina. Vese havashandi. Vese. Hakuna mwana akayamwa wamakayamwisa Iri wamunoti hakuna. anoshanda, Hakuna. wamunoti ane chiremera pamuri, Hakuna. hapana. Hakuna. Kwenyuwo kwamakabva kunewo chinokutadzisai kuvaka kana musha, kune chinokutadzisaiwo futi kuti vana venyu vange vachitadza kuita chinhu chakanaka mukati memoyo. Ndizvozvo zveshuwa ndinogara ndichizvi. Mukabereka mwana wenyu chero musikana, chero kwaanonoroorwawo kune matambudziko. Eh, ndizvozvo. Chero kwamakaendawo kunoroorwa kune urombwa hwemukati memusha, ndava nekuti munonzi makasvinukisa. Kuda kuziva zvemisha yevanhu Yevanhu, eh. mukati mekurarama. Imi makasvika mukati memisha yevanhu muine zvirimo, munenge muchinzi mupinde mukati menzira idzodzo. Asi hondo zhinji dziri kubva mukati memusha wababa. Ndava nekuti ndokuri kunzi aiwa mishonga yedu isu tikaishandisa inogona kushanda kuti vana ava vaite marombe ega ega. Murume uyu ari kurwisirwa nhau yedumba rakanosiyiwa nevabereki. Muri kunzwa? Kunzi dumba iri rinofanira kunge richinzi nderemunhu mumwe chete. Kwete kuti iye anga aripo padumba iro, kana kuti iye atambire kana shiringi padumba ipapo, kana kuti agarire ipapo, ngaadzokere shure, asi ndiye munhu wemurume handizvo. Kana ariye munhu wemurume ndiye anotonga musha handizvo. Asi musha waakutongwa nemarokwe. Eh, ndizvozvo. Nemarokwe. Zvino apiwa mhiko dzekuti anga achipfuura, ndambokuudza kuti ingadai wakapfuura kare. Tinda midzimu yekwako ingadai wakadarika kare takutokukanganwa izvi zvekuti uripo kana kuti uri mupenyu. Asi kwavazokugona aiwa kuvana vako vakakugona muzukuru. Ah, vakagona. Ah, vakagona. Ah, vakagona. Vakagona. Vakugona chaiko. Apa pandiramba. Vakakurwisa. Ah, vakagona. Kuti utarise vana vako vese vakabereka. Hapana. Kana vasikana, kana Hapana. vakomana. Hapana. Hakuna kuroora. Hakuna ichokwadi. Uri kunzwa? Ndomborova kuseni. Ah, nhasi ndomborova, ndowanzoirova manheru. Ndakurara. Nezuro nezuro makairova. Yaburova. Oh. Nezuro makairova makurara. Nhasi muchanorova futi makurara. Eh. Alright. Ndinganyeperi kutaura chokwadi. Ndinotoda kuti ndiri kuida kuno. Ti ehe ndiri kuida kuno. Wazvinzwa? Hanzi china changamire. Vati chi Ndiri kukubvunza vati chi. Vakuida Saka eh ndinatoti wazvinzwa here? Ndiri kuida. Ukaiwana uye naye kuno. Handogara nayo. Handiriko kumba. Ha, nezuro ndinotenga kadiki kanenge Oh, kemusiwo. Kemusiwo. Mvoro. Chandiri based nacho isupa yandoswera chingomwa every day. Ndo iri based. Vese varipo, vese vari vatatu vese. Handakaudza kuti pane wandakanoita mwana wangu umwe wachona, handiti. Ndavambovaudza. Zamu rako rakasviba. Ra a a ndakazosvika pa Wakatukwa. ndaka ini ndogara ndakataura ndakati ndakatukwa kusvika pekupedzesera pekuti Vadzimu vakupa chironda zvanzi unonwe nenhunzi. Achaizvi zvokuti unoshaya ndinombofunga ndati nei asi kuti zamu rangu rakaita sei, asi mukaka wangu pane zvawakaita ko ndakachi chokuti mukaka wandinopa mwana wangu anoyamwa mukaka wangu uyu anenge angotora anenge ada kuti aitwe rombe kuti chii chinokonzera kuda unoshiya kuti chii. Zvino katakuudza ika. Maona ndesaka ndauya sekuru pano kuti shwamu ndiyamure pamhuri yangu ndashaya kuti ndodii vana vese ndaitofunza pamwe uyu wandaenda unoita ugu handiti pamwe achaita munhu kwaye ndowachana chikutaure matambudziko aya. Haite. Ndowachowo kuti takaungana kudai so munomu ndoti ndashiya kambudzi yangu kandinako munomu ndoti aiwa ndeuyu atora kana kuti ndevava vatora isi takaungana kudai tese munyama rudzi akatoda kutozoendeswa mapurisa kusvikira mai vamushungurudza vaona kuti mwana haasiriwo. Maona iye zvake kutora chinhu chemunhu atore asi kuti izvo Asi jambwa anotora iroro ari pauti. akanga ashungudzwa dai anga kutotora Ari pauti penyu anotora. ehe Eh, uyu. eh Uyu anotora. eh maona manje Uyu Uyo anotora. saka anga akutotora musungo kutozvisungiri kutozvisungirira Hanzi unotora kana zikuru usina kupiwa. Ngodai ehe. Anotora. Eh, eh, ngatichimirai ipapo. Ah, ngatichimirai ipapo. Aiwa ndaitora kudhara. Ah. Aiwa, taura chokwadi upone Tinashe toda kupona Baba pa- ndinotora here? Ava ndovanogara nena. Aiwa bvuma ka. Takuendere kuna baba. Ndaimbotora but ndakaripenda ndakachinja. Oh, Chichakakuita kuti utendeuke. Chaita nditendeuke nini ka? Eh. Ndaimbonwa tumbwa tote. Pane munin'ina wangu mudiki. Eh, Munin'ina wangu asara kumba uko. eh. Paakauya kubva kuSouth Africa Eh. ndopaakabva adzoka kuno then palevhero ndaitomwa kana tumbwa nchiita sei nchibira vanhu nchirohwa nchiita sei kana Aiwa, baba mwana uyu. but ndakabva palevhero andikazononosvika inini pekutoti ndakadonha ndadonha kudaro Eh. ndadonha mufana wangu iye bva atotanga kundipomba pachest bva ndarwara ndarwara kudaro bva ndasiyana nekutora nekuita sei up to now Wakuita- wakuita chii? nyangwe izvezvi ndinotonomira nezviripo kutoti inini handina zvangu kana ndisina Wakungonwa masupa handina. Eh, nyangwe ndakashaya mari yesupa handina Oh, alright. Pakanaka. ndaripenda Ah, wakagona. Sekuru funge Ramba kuti wakadaro. Hatidi kuti upinde mutirongo. Unotorera chisi chako. Inini izve mumatorongo cheche baba venitera kahobho. Wasungwa. Achisungwa kutuka kavanhu aituka. Kutukwa zvekuba chekuche. Kuba. Baba ndanoziva history yangu yese. Ndano Kunyatsoba waiba nei? munoziva mabira ndaiitere. Eh. Ndati ndakatumwa kana ma ndaisikabi zvinhu zvinombonzana. Ndati ndakatumwa kana mabhaketi emvura Eh. nevanhu. Ndandanonotora mabhaketi yayo ndandanomatengesa. Ndandanonotenga musombodhiya ndisikunyeba nditaura chokwadi. Ukaona chingwiro chiri baba. Ha? Vaona phone mai ai. Chinhu chandaka chandika izvozvo handingati ndakaba zvangu. Eh. Pandikarekodha song yangu 2014 kugivenji record zvakaitika ndezverege ndingoti gagaga ndisanyanyotaura zvakawanda. Chinhu chakangotondiitisa kuti ndizoenda mukati meremand nekuda kwefoni ka chachiri yanga iri foni yanga ndapiwa nemuzukuru wangu newangu andaishanda naye kumbare musika chikuzoita zvemakombi then foni iyo bva yanono mwangu bva anokunokalkulatera foni iyo bva atora bva aenda yanayo then inini kumba uku ndindakaita sei ndakanonopinzwa bhizi ndakarohwa ndakapinzwa Oh, zvako mutorongo. zvawakaba zvingani? Inini zvandakaba ndikati ndakaba chii? Amenewo. Hainini zvangu zvandakaba zvezvezvo mabhaketi emvura Eh. ne tochi bhagilabhara baba. Eh. Akazviziva futi. Wakariba. Eh. Ndandazonoba chii? Wazoba mari yangu madhezi akashaya baba kukariba ndichienda ukatora mari ukatora mari Kudhare yangu. kokunanchii. Asi kwese ku. Eh. Alright, zvapera. But kana munhu wako Achangame zvapera. Wasiyana nazvo. Zvahanzi zvapera. Eh. Kana wakasiyana Ah, nazvo. zvahanzi zvapera. Bati zvisununguke. Eh. Zvapera. Hazvina kuipa. Ende ndinokufarira kuti unofara chaizvo. Asi handisi kuda kuti umwe tumbwa umbosvuta mupanjeri. Ndoda kuti umboita munhu kwaye. Nekuti Kusupa. inini kana ndichikuti eya izvo zvakanaka chimbokutsvagira basa ka. Ndoda kuti ndikubatsire uwane basa nenzira yakanaka. Saka iwe ndikakuti iwe uwane basa uchiita tunhu tusina kujeka Hazvibudi. basa iroro Hazvibudi. hariendi kumberi. Wanzwa mwana? Shuwa Ndoda kuti uite munhu akanaka Shuwa. usiyane nezvese izvozvo ujekerwe neupenyu Neupenyu shuwa. usatunhidza mhepo dzakaipa kuti ndinadzo chete ubva wadzipa pekugara wobikira doro ubva wanyatsoita rombe chairo chairo. Aa, zviudze kuti mhepo dzakaipa idzi handisi kudzida ndoda kushanda ndoda kuita murume ndiri kuda kuchengeta vabereki ndoda kuita mukadzi. Mukadzi, eh, chokwadi. Ukadaro takuita. Kutenda. Mokumati sekuru zera redu atinaro iri asi atamboona muroora asati hatina muroora isu. Kura kudai uchena. Hakuna muroora hakuna hakuna. Hakuna Kwenyu izvezvi tataura apa kana wacho umwe wacho uyu ndokuenda unotora mukadzi ane vana vaviri. Iye ane Ane makore makore mangani? mangani? Ndowa 2000. Ane 24. 24 years. 24 years. Makore 24 4. Eh. Akuda kunotora mukadzi. Mukadzi ane vana vairi. Ane makore mangani mukadzi? Mukadzi ane makore mangani Mukadzi ati ane makamutarisa? makore mangani? Anotonyepa. Anotonyeba mukadzi atori moziya vanhu vechifambi avanonetsa. Vanhu vechifamba avanonetsa Ana kuti mwene. ataurire makore mangani. Ana Moziya mwene. sekuru ka Eh. chokwadi kutaura pameso amwari zvinhu izvo zvakandirwadza. Eh. Kurwadza kusvika pamongo. Muri kunzwa? Munoziya sekuru kurwadza mimba inorwadza. Saka vari kugara vese. Vari kugara vese. Musi uno- Izvezvi manje soka ndiri kurwadziwa nemusoro mutema apa apa izvezvi pangu apa handikwanisi kurara negotsi ndakadai. Ndiri kurwadziwa nemusoro ndichirwadziwa nenyaya yemwana wangu iyeyo. Ako rudo ka. Asekuru. Rudo rwacho asi bati mwana Asekuru. achembere iyoyi. Chembere here vanhu vamwari yakadai so iyi. Chokwadi kana ndimwe mwana wangu. Eh. Unotora Achiita chembere. ndinobata mwana womuzukuru ndisiri ropa rangu ndiise kumakumbo pangu pane inini manje. Eh. Inini ndakaroorwa nababa ava inini nditanga ndandiri mwana mudiki inini. Nababa ava ka ndandiri mwana mudiki inini. Vachitoti amwene vangu pandakauya zvakanzi nhai nokuti vanga vari vechirudzika vati a makisa ndiunzira mwana mung'ono-ng'ono aribe kutevera mapurisa umu. Ndiri mwana mudiki ndichitoti ndakabva mumba umu ndaenda kuroti unobata daiso kunyama dhenditamba hwishu. Kutamba chinhabvu chikweshe. Eh, ndiri mwana mudiki ini. Ndopakanguva yakapindawo mukati. Mukati memba anditi asi nhasi ndoti nhasi murooro wandinotanga kuona mumusha mangu inini nditorerwe chembere yekunzwa pamusha pangu inini manje. Vana ine vana vaviri. Ine vana vayo. Vakapinda vari kamanda. Ava vaitonzi Max. Rudo ibofu. Vainzi Max ava ndichitanga kuuya nditi vakatonzi mwana wangu ini first born yangu ndowa 92. Eh. Ndo first born, ndo first born yavo. Kana makavatarisa 92 ndo first born yavo. Muri kunzwa manje? Ndini ndakatanga kuti one kutanga ndiise mwana mumba mavo ava. Ndakazvara vana vangu vatatu. Asi manje kuzofamba kwandakaita ndaitonyatsokunzi kuti ubude mumba umu hausi wega kuti wakabuda mumba umu zvakatokonzereswa nemunhu. Vakaona kuti inini kana ndiri mumba umu handiti ava baba ava ndichavataura kuti ngatideiso ngatidaiso vana vedu zvokudai ndandiripo vana vangu vanenge vasina kuita marombe kudai asi zvakakonzereswa nemunhu uyu kuti inini ndite sendibve mumba kana ndabva mumba umu handiti vanyatsosera vaita sevachikanika vana vangu. Muri kuona? Zvakaoma mbuya. Zvinoitika mukati mekurarama upenyu ibesanwa. Mukaona muchipesana kudai nemuchienda kwaRobert vakomana ive Zvinorwadza vasikana. sekuru ibesanwa. Upenyu hwamuri kurarama neupenyu hwekurarama mhuri dzenyu Hunorwadza. handiti pana anohufarira. Shuwa. Kukurukura hunge wapotswa. Muri kuona uyo ari kusekenyeka iye agerapo. Ndinoda kuti asiye kumwa zvaaimwa nezvaanomwa nezvaanosvuta. Ndemona mungatiitire basa chokwadi. Mukangodaro chete ava munhu. Uyu aita munhu. Owana basa rekuti nhasi ane basa andiroziva. Nhasi ova munhu. Tikaramba tichiti mhepo dziya ngatichidzigadzikei pano hatina kwatiri kuenda. Hakuna. Ngatibatsiranei pane zvese. Mwana akazvegwa pamusha hazviri kuti ndiwe munhu mumwe chete. Aiwa. Hezvo maenda kwaRobert. Eh. Handizvo. Hezvo mauya kwandiri. Mwana ndiwe munhu wese. Ndewe shuwa taure Kuedza kubatsirana. Handizvo. Ah, shuwa. Uyo ane hushereketwa hwakewo. Ndimi munogona kunditsanangurira kuti imi sekuru munhu ane hushereketwa uyu aitwe sei. Asi chandaa ndichifunga kana achigona kusvikawo padare anogona. Asi kuona kwangu anokurambirai. Anoramba. Anokurambira kuti handidi. Mhaka nekuti ane zvake zviri kunetsa. Asi tichabatawo mishonga kuti abvumewo kudini. Kuuya kuno. Isu todzokerawo naye kumba kwani? Kwake. Kwake. Hakuna chinonzi hachiperi. Tsoka dzenyinzi dzanzwa nekufamba. Mumaprofita mapinda. Ini ndatambura ini. Manzwa nekufamba asi chabuda wei hapana. Kune zvimwe zvinhu zvekuti hazvidi kurekerera zvichingoitika mukurarama. Zviri nani zvimwe nguva zvikadzokera kana kwaari anzwa kuti zvinoitawo sei pavana vake vaakudaro. Vakaona kurwadza Kwazvinoita. Muri kurwadziwawo kai? Ezvidai muri mumaminda kwenyu muri kuona kuti goho renyu makakohwa zvakadini. Ezvidai makamira mudura asi muri pano. Tiri pano. Nekuda kwevana vatambudzika. Vatambudzika kudai. Baba ndive vari kudai makumba. Makumbo kudai. Zvinzi zvonzi. Nhasi chaivo vanhu nhasi vafa Morwira imba chaiyo yakavakiwa. Varidzi Yakanyanya kuita seko nayo imba yayo Aiwa, yakasimba. musi wamunouya muchazoiona. Yakadii? Mere ndikuudze zvakaita. Mere ndikuudze yasekuru zvakaita. Inoshamisa kunyanya. Pagedhi pakudaisa hapana gedhi. Hapana gedhi. Hapana gedhi, imba yacho. Pane two rooms. Pane makamuri maviri. Ndaiedza kuda kuedza kuvaka. Kundara ndaiedza Kuda kuedza kuvaka. kuvaka imba yakadonha yega. Yakadhirika. Zvisina tsarukano zvikandishamisa Chokwadi. kuti chii chaitika. Masimende zvese zvatengwa zvakapara. Iko zvino iri kuramba ichingodonha kuwa zvidini. Ava baba Munorwirei? Imba, imba. ndovanoda. Muchaurayana imba iyoyo ine makamuri mangani? Haikona kuti tinoura. Pavakawandwa pamba Ine ipapo. marooms mangani? Yanga ine makamuri mana. Basi. Yanga ine makamuri mana. Ini ndakati regai ndiite se ndiwedzere kumberi ndoisa 3 makamuri. Kumashure vandati mwana wemunin'ina iyo isawo 2 abva isawo 2 makamuri. Yekumberi yandakavaka iyoyo ndoyakapera kutsakatika yega. Ndizoti zvaimboitika sei. Saka zvineko zvino muri kugara kwani? Ndinogara pakamuri ina idzodzo. Tanga tiri ini ndandiri murume one, vakadzi vairi. Pavakadzi vairi tatakagovana four imba kamuri four idzodzo. Ini ndikapinda mubedroom, ivo vakaenda mukitchen, ivo vari kurwa hondo. Iyo munin'ina wavo abva apinda, abva atorawo chi yemukamuri yemuspare bedroom. Maona dining room, tikati isusu tese kana zvatiri panapa ndoyatinosenzesa tese, asi problem yanga Yekutandarira ndoya vakati vanokwanisa kusangana semhuri. Mwotora kamuri, mwotora kamuri, mwotora kamuri vari vatatu. Maona, saka ndoyanga Ndinoda kumbobvunza kuti varoyi vanombowanei pakuita zvinhu zvakadai izvo muchitorwira makamuri mana, Mana. zvichiroti pamba apa pari kugara vanhu vanhuri nhatu. Chinyi icho? Saka muda kuurayirana chii chamwakuurayirana? Urairana ipapo. Deno mamuchiziva vakanyangwe vanoziva kusaidhi rekuStodart, vakabvunza kuti pamba panogara anzi apa? KuStodart uko pedu pa86. Alright. Eh, ndipo vanogara. Hapana. Ah, imba itori mbiri, vanhu vanhu kusataura kusataura zvavo. Ipapa Asi vamhoresana nasisi wacho vamhoresana. Hondo yacho iyoyo iripo iyoyo. Vamhoresana. Ini handina basa navo, asi ivo ndovane basa neni nekuti vane vana 9. Vana vanomwe. Vavaigara navo pamba ipapo. Inini pandakauya ndichibvawo kwandainga chisenza, ndandine vana vatatu ivava. Ivo ndakasvikira vane vana 9, vazukuru kuma30 something. 35 nemaShanu Maona. mazukuru. Asi vairwisa inini kuti ndife. Baba. Kamuri. Zvainyadzisa kuti usvike pamba pachona kuti Izvezvi makasvika mangwana, makasvika makusena handiti? Amupapindeka umwe anenge akarara padhoo kudai Mazuva ekutanga. Umwe akamira akagarwa apa nekagerofurendi kake. Akarova nekemusikana Eh, mazuva ekutanga atasvikawo isusu, atasvikawo isusu patakagovana makamuri achona, tikaita uyu one, uyu one, uyu one, uyu munin'ina wavo havaisawo roja because anga aigara kwaanga achigara. Anoripira. Ava vabva vapinda mukicheni, ina vanapinda mubedroom pamba tisati tati taita se tawedzera dzimba, right? Tadaro manje ipapo tadaro dzimba dzacho idzodzo vagara vaitimo mukakicheni kacheko, vazukuru vavo, varoora vavo, Vozara vese. Vana vavo vese vanenge vari imomo akapa. Maona zvinhu kana kunyatsokutsura kuti sisi zvamuri kuita izvi muri kufunga we vana Alright, baba, alright, alright. But ini muchandangoda ndokumbiro sekuru. Ndongotaurawo zvinhu Inoda kuti zvinyatsobuda. Ndokumbirawo. Kutaura tidzokere kuna changamire Ndokumbirawo fara. vafambe nedare. Ende zvechokwadi, zvavari kutaura zvisi zvekunyepa. Even pakaita breakdown. baba gumbo iri pakabva kubasa vachiuya gumbo ravo rakakwara iri eh. vanhu chandinoona kuti tete vake tete vavo hanzvadzi yavo ine zvobatwa havana kumboisa kana hendi yavo vanoisa kana ruoko rwavo vaona kurwara kwegumbo rehanzvadzi yavo vaikwanisa kutotadza kutofamba up to now izvinezvi vakutofamba but vaishingirira saka newe unogara pamba parogara kuti baba vangu saka muri vangani pamba penyu ava vana vangu vatatu aiwa mirai ato muri vangani imimi nevana vatete vazukuru kufunga kwako nemaonero ako ndiverenge eh. toti wareni aiwa unotora mazita ingondipa nhamba chete kuti imimi kufunga kwako muri vangani Hamuverengeki nekuwanda pakanaka changamire changamire vazukuru venya asi zvadaro eh. kuti muzokomborerwa Ah, totenda chose. Ivo vana vamakabereka Ah, shuwa. vakagona kuita vanhu vakanaka vakagona kushandirwa zvakanaka. Handiti muri kuona kuti upenyu hwamuri kurarama muri kurarama mukamuri idzodzo vanhu 20 pamakamuri aya makamuri mana. mana Eh, Handiti muri kuzviona zvinorwadza Zvinorwadza. asi zvinhu zvakanaka. Zvakanaka. Imi vana sekuona kwenyu kwamuri kuona kuti ah zvinhu zvakadai hazviraramiki. Bvumai kubatsirikana. Musiye dambe musiye kuti takagarika imi muchigarika upenyu hwekuti kana munhu akazvinzwa anoti yowe hakuna zvinhu zvakadaro. Batsirikai muitewo dzimba dzenyu muraramewo zvakanaka. Ivo ambuya ava ndichavabatsirawo kwavanoendawo kwavanoenda vachinodetembawo kuti aiwa ndine vana ndiwo jenga mbereko ndomunatsa zvose ndo vanokwanisa kunge vachitaurawo midzimu yekwavo kuti aiwaka vana vari kutambudzika mati ndidini nhai veduwe handizvo tichibatsirana toisa musoro pamwe chete tigone kuyamura mhuri kuti mhuri idzi dzigone kuzokuchengetai remangwana muri kukura. Shuwa, tatokura. Avo vane zvimhunhu hwavo ava vari kukushereketerai ava tichatsvaga zivo nenzira pada tinogona kuendako pada tinoti aiwa zorerai kwazvakadii Kwazvakabva. timboonawo kuti vana vake kana vakuitawo sezvinoita vana venyu achasekerera here sadza rinopinda mukanwa here ugoridzikisa rigomedza ugorimedza Havana basa. vana vako vachitambura ayo ndiri kuti ndida kuona kana zvaenda kwavari pavana vavo toziva isusu kuona Vane kuti vana tuwa. ivavo vazukuru vavo zvese toona kuti Vane vana achamira vazukuru. achamedza here sadza kana achinge asanganawo nematambudziko amuri kusangana nawo imimi sadza rinodyikawo here Haridyiwa. Haridyiwa. saka izvozvo ndo zvatichabatsirawo vana venyu tozvidzoserewo kumuridzi akazviita zvoendawo kuvana vake timboona kuti anosekerera here Anosekerera. handizvo imi baba dai makaromba ingadai ndakuudzai manzwa muri kutoshereketerwawo zvenyu asi haakamushonga kerake zvenyu makamukashandisa zvenyu asi haakana matiro tombopfurawo hedu nekoko nekoko tichiendawo nekoko mabvazuva kumadokero tichienda nekoko makashandisa zvenyu asi aikako hakana akuipa asi dakakaipa ndatokutsanangurira kuti apa baba mune huipi chaiwo chaiwo asi batsirwai manzwa zvigone kujeka aiwa imama yamuri dai maa muchiroya ndakutsana imi ndo zvinhu zvandoda ezvi panze apa ndine ruzha rwemunhu rwekuti handisi kuziva kuti munhu iyeye akauraiwa nei ngandaura kuti munhu unzi akazvisungirira munhu akamira panonzi paiwe unoti mudhuri ijirawo Kupi ko? munhu akagadzika makumbo pasi kudai maoko akandobata pane Ndezva zvakuita wangu mwana iye sekuru. Iye wandiri kutaura iye sekuru uyu wacho wandakazonoita uku. Nenyaya ndambomutsanangurire iyeyi. Ashungurudzwa kudaro. Mangwana akazouya achindiratidza musungo zvakanzi mama ndanzwa tsitsi kwamuri. Ndakada handidi mwana anoita mweya wekuzviuraya Anga kana kutozvisunga. wakuda kuzviuraya unouya kuno kumatare tokusa rudzi rudzi Chitori nani. tokusa rudzi ndobva ndatikwira mumunondo zvakadava rakadini rakasimba handizvo tokupa toti zviurai takavisa kuzviurayira chii chaunozviuraya Hanzi ndashungurudzwa. Koma imimi mati mune vana vatatu mauya nemumwe chete Inini ndaka Ah, ndaa ndikuti hazvidare rineri. Mati muna vana vatatu nababa. Eh, nababa. Mauya nemumwe chete ko vaviri vari kupi? Ah. Mumwe wacho ari kwabhora. Mumwe wacho ari kwabhora. Mumwe wacho aramba. Mumwe wacho aramba. Ndatonzongodoti. Hanzi chikonzero chokuramba ndeche. Ndinongana kuti mweya Fana iwoyo. uwoyo wacho iye. Mudiki, mudiki kwauri. Ndewacho mukadzi. Oh, ndiwe mukadzi. Womukadzi uyu ehe. Wamuri kuti chembere. Chembere. Ndiye aramba. Ndiye wacho aramba. Kumuti mwana Prince. Prince. Watani Aiwa munin'ina Eh, ndizvozvo. eh ndozvaari kutaura. Munin'ina weuyu. Ah, alright, pakanaka aya. Pane ane mubvunzo here kuna Changamire? Ah, inini ah, mubvunzo wangu handi ndozobvunza kana zvapera pari zvino ndiri parumananzombe Uda kubatsirwa chete. Handigoni kutaura ndinoda kubatsirwa chete ndozvandinoda Mpore, zvinhu zvifambe. Aiwa, Handidi. ndichakubatsirai. Ah, sure. Asi kana ndakubatsirai munodzokerawo kamuchinotenda kuti aiwa. Ah, tinotenda shuwa. Mwana akatumwa naMwari. Shuwa, tinotenda. Nevadzimu vekwake. Kungodzorowo madya kuti aiwa Robert vakatibikira. Ah, vaita Kuti basa vazhinji ravo. vanouya vakaisa mutsipa parutivi kuna Robert. Shuwa. Eh. Kana vachinge vapona pana havachadzokeri kuti aiwa takarona. Handidi. Ndakacheka chaizvo. Aiwa. Mumwe chete wandakatoona musi uno wandakabva kubatsira chonzera pfura iye akadzoka akati aroba ndinataura naye asi iko zvino aiwa ndigere zvanaka mwana haacharovi nezvikwambo zvakanaka Aiwa. akadzoka hake achioneka kuti akuenda kwasa Oyowe. aiwa Okay. ndinotenda ndiro Handidi. wanhasi komborerwai mobatsirwa zvakanaka Saka namene ndandine mubvunzo inini nekuti saka ndaenda handiti ndakaenda izvezvi ndichazodzoka rini aiwe kudzoka tichakupaika mazuva ekudzoka Oo. Eh, Ko, iko tikupai zvino- mazuva Kwa muchiri apa pano nhasi apa manzi endai nani? muchiri pano Oh, tichiri pano. kunda tindakubatsirai Nana kuma. tiri tese pano Musadare. tiri tese pano Aiwa, totenda totenda tese pano tichiri tese handiti Eh, asi ndatokubatsira Eh. Oo. Eh. Aiwa. kukurukura Oo. tichiri tese zviri pano Oo. Aiwa tinotenda tinotenda totenda shuwa atowirirwa zvenyu negate panze apa tichiri tese Muchibuda muno zvenyu vazukuru Eh. moenda pagate apo mononatira. munotoenda kugate Kungura kunobikwa mhepo dzese dzakaita sei? Dzakava Dzinotevera. dzakatibata, eh. Muchibva ipapo tinenge tichikudzai mafambiro atine tichiita. Atiita. Tichienda muchibatsirwa nasekuru. ungonukai pamusha wenyu Aiwa ndizvozvo tikauyawo kumba kwenyu Taure zvenyu chokwadi. ndisunungukai kwedu sunungukai Shuwa taure zvenyu aiwa zvinongoona kuti pamusha pakasununguka Iwe chaizvo uyo muzukuru wazvinzwa kuti ana sekuru. Eh. Vati vada kuti uite sei? Ndisiye. Aiwa not izvi. Eh. Aiwa ndingosiya zvokudaro. Eh, Ah, vati sekuru, chii? Ndawe, eh, vati chii? Sekuru wangu. Vati siya chii? Tumbwa, Eh. mbanje, Eh. afodya manje ayi- Kuba. Ah, Eh. Kuba Vada kuti ndakadhara. vada kuti upenyu hwako uite sei? Uende mberi. Saka izvi zvavataura ka izvi nani kudzi muning'una. Hapana chimwe chinhu chavachapfuura pana izvozvo izvo. Nyasha. Vachakupa zvanoita kuti zvikubatsire. Zvakwauri. saka iwe ukaramba uchiita zvinhu Saka ukaramba uchiita izvozvo izvo Hapana. isusu pedu tapedza. Mbanje. Yeah. Ini mbanje. Eh. Mbanje. Kuba. Kuba ndakasiya. Ah, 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 ah. Mbanje taura wega. Mbanje. Kuba ndakasiya Ah, kudhara. ah. Eh, eh, handi kumberi. Kuba alright. Eh. Torati mbanje. Eh, Tumbwa. eh. Sekuru vada kuti upenyu hwako uite sei? Uende mberi Saka yamuradzi eh, munun'una Ndinokutendai. eh, saka munun'una isusu ka nachangamire nevabereki vako Tendai zvikuru. pedu takuona zvasarira Handokutendai. iwewe Handokutendai. handiti wazviona kubva pazuva ranhasi zvasarira iwewe wega kuti upenyu hwangu ndoda kuti ushanduke Handokutendai. Eh, nekuti mishonga uchaipiwa zvako uri kuda kunoshandisa kana kuti Ah, taure zvenyu. handiti mazviona haungave zera ramai ava rekuti kana unoteerwa namai wapiwa mushonga kunzi wazoda here washandisa here Ndezvakaita Waita- kana Ah, no hatinga kana minamato ndakananzwa Sekuru, munamato chaivangu sekuru, Eh. sekuru, izvinezvi chinhu chaitika makuseni Eh, makuseni ndifanira kuti tiuye Eh. kunoko eh, zvaitika ndezvekuti nezuva ndakarara ndakadhakwa eh, Kana nanhasi ndinowa uchinwa mbanje eh. ndarara pavandidedza Tinashe mwanangu handei nditotonge ndisutokwanzwa ndakati daiso magumbezi but manje pavazonodedza munin'ina maizeya ndopandabva nanonoti pakam bva ndatotomuka ndatotozoita power kutoti handei. Phone number dzachida kushaika. Eh, dzakutoda kushaika phone number dzatakapiwa nevavava tatakudzishaya. Tandanditsvaga tsvaga fast. Eh, handiti ka haya tinotenda mununguna. Akundibatsira. Tizosangana Tori nestress mugwagwa. nevabereki vangu ava. Ivo vatori nestress newewo. Eh, handiti ka haya tinotenda. Aiwa.